Vanopomba vakawanda sanobata ichi achipomba ndiye munhu mese munonoka kubatwa chete asi munopomba mese munoroya kununoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika chakanaka kugara zvakanaka kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo tinofamba tichidai zvinokwa rikuenda kwete kuita upenyu munenge wochura ukaona munhu anoita soye ungosvetuka kana musha wake paunoenda haufambe unoramba kuti chimusha chisina basa vakadzi varume rorai vakadzi roriwai taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa taakuzoti isusu matadza kuviga munhu nokuda kwechi mutemo unozongo kutaura kutiviga nyange pasina marriage yacho ipi iwo murikuzwisisa saka tiri kuti rorai vano vanhu kuzvara kunodzimba kuzvara kunodzimba unoona mumwe musha muri kuti muri kuroyiwa kuroyiwa nauko asi kugara zvakanaka tanga umboona kuti kuseri kwamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kunochakaenda here kuti vakinira matondipokaakutakumisa zvino musoro kuda kuroriwa mwana wako ambuya vako vakadya atete vako vakadya ndoubaya mukono wemasunguro kumanikidzwa pasi pezuva hakuna kunaka ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya tirove nyaya dzacho tidziroi pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake right ndide nyaya dzinotaurira mabhoto kumisa ndino mari yangu yamakaita beef committee taura kuti muri dzonyanya pamusoro changa mhedu kunga yanga iri 2020 wakauya varume vana ndinomboaandirai mombe yanga yakuwazvisana ndinomboaendeaaenda saka vauya kumba kwekuvatatiti before mitikadaiva tinotenda because mombe mombe humai kuti ndeii panapa zvikwanisiri chitorai mombe ndifunga mamuri mutanga kwajanuari fuka vatora mombe ndobva vaenda nayo mombe tikashajina $200 vaenda nomombe iye ndobva taona kuti 2020 hakuna kuweka zvakanaka ndobva ndachitaura naamai kati hambwe vanhu havana mari akuzvakapina zvakanakana chimirai tiende 2021 vamari ndogona kuvamari saka ndofunga ndakavavazivisa vanhu vati vese vanga vatora mombe no mushure maizvozvo vamwe vakazobhadhara 2021 vabhadhara 2021 kubva ndaona vanhu ndaaraiti chindipai mari because vakavekera ndobvaita ma66 pamunhu vari vatatu saka ava vakazoya ne$20 saka mushure mukuramba ndichingovabvunza kusvika parezvino saka ndamwana kuti tinenge tine mazwi atopedza tazopindura naasi mukuri tichatsvaga ichokwadi chavari kutaura baba chikonzero chikapa kuti ndisavape mari iyoyo baba vane chikwereti changu chedhizeri vakarimisa kumunda kwavo nedhizeri rangu 25 liters dzavakashandisa kumunda kwavo 2019 ichi chavo chemombe chikazouya kumberi saka nhau ikaitika ndei kuti inini ndinakaenda kunotora tractor kusati kwakuuya matractor kuna magubai kusoma newandikaenda naye anonzi bresingajoo ndobva tasvika uko ari makwikwi ekutora tractor vamwe vakanga vasina mari yekusimudza tractor vaisimudza ne20 yedhizeri ndofunga ndakatanga kufonera baba ndikavati baba nhau iripo ndeyekuti kunokutractor iripo ikuda 20 yedhizeri anzi ho aiwa tora tractor iuye kana une mari ndobva ndati okay ndobva ndafonera vamwe vacho ndofunga tatiripo 4 taida kurimisa 4 hectares chete shuwa ndakakwanisa kutora vakomana aya ndikatora dhizeri ndikaisa mutractor inini pamberi nomudhudhudhu tractor mumashure ndichisvika kumba
Rufunga yakatanga kurima kunonzo kwenjuru. Ichipeza yako kwe karima kwangu. Yapeza kwangu ini. Nikasane 20 liters dizi. Zola utikuwe kwa neta nae awazangu wali 5 liters. Kutora nye yako ya, subindra nye yako. Ya kutora nye yako. Ayu, anzo peza. Mila anda dizi. Mizineza andare kira uka yako. Saka awa 5 liters yangu, yekutura trakita ya wafa na hondipa awana. Takumunda kwa trakita nopa yanzi na driver yako na dizi. Tumandatini na oh alright, ndinda yiku ndura trakita ya bozi ndina nene mwito. Saka dizi lile awa baba nufu wati dizi lakuru kukumbu. Chinipa dizi launa rungu. Tumandata hapa kana bozi ndaya tingi sakumbu. Nikawa hapa dizi baba wali kandina mtingi. Simi baba, unuma witness ya manu zetu? Ma witness aripo kutura kwa nikita trakita. Pakuzupana na kwa tika zita 20 litazi itaku munda. Tikangi tika ati inini na baba wana driver 333. Bela rompenye? Mpenye. Ah, zukusa zio parishi. Ure, tanzu mwiki kwe disha mshana zio. Zio changa. Mshana changa. Kwa hivyo, kwa maruma baka tanga ngoro tano sunga chakta kubaku kunyengini pasoma. Chakta ya driver mpenye aripo. Wanu tura chakta kusuma saka pada bisu kwa fefi jokunu reze. Pada tete na kata wano. Chiro mpacha magunga imeni. No. Mira. You should watch a man who to track it. This is our team. Chat the agape, the Puri, Makuman, Manga, Manga, and track the appian. I'm going to get on a drive. But you are good. You don't matter. Apparently, the Mangan is the room. I imagine that is it. That puts a wonderful. But I think she did a child of a big child of the track and don't think that is. Don't mind that she took me on a chamber in the office. But somebody ever dizzy. Look at 25 liters of dizzy. Look at that. Chata ndio pesha kwamba pang. Ndio pesha katora kuza yaka pete kulima kuku mangi. Ora chimira. Unema uti ni serio kwa ona chukupa dizi. Driver. Ah driver ini parishi na nsusa tayari kwa. Una zere chukua dizi kwa tayari kwa dara. Ah ina no jisi. Na tuno jisi. Pestika. Nitoa rani. Pestika. Icho wadi kuti. Dati pestika. Ita so next kote ndono kira dar kumkoma na ruko anzora ukira dar kuzuda maria mbio tisi ocha kama uti ni siyako asi wao mswai level wenye maria u 46 dollars zaidi wenye na washinzi sisi 28 eh chetu kato sisi ndono sign up next.